Vakweguri pachilonga vari kutaura kuti aiwa vamunangaga munobhowa. Zvivonile vamunangagwe zvamwina nowanuna stereki lomengaswakona kule stereki ihlupekile vana vahina vafela tindleleni vayivuyalayo kuna neshuwa government yamwina yitsandzekile vamugabe vangasusiwa vewanuna lava mani akuri njani here kusele kutira sati wa yena namwina mafamba takulwani muchelo wakule ihurumende kovani yakaita sei? Vana vedu vari kufira mudzinzira nekuda kweurombo nekuda kwekutambura vachitsvaga kuti vangararama sei. Mugabe akabviswa pachinzvimbo aive murume mhani munhu uya. Zvaamunangagwa kanzi aiwa hurumende yakaipa zvikuru. Hurumende yakaipa yamunangagwa saka hanzi aiwa nemi wendai taneta nemi. Havo vatana vanozviona. Zvimwe tingamboti kuda vaduku ndo vanozviona. Nevatana vari kuchema nayo hurumende yamunangagwa. Hanzi vana vari kufaira mudzinzira vachitambura nechihurumende chamunangagwa ichi chaanoti chakanaka kudarika chamwari. Uchafa uchinyadziswa murume uya. Kutukwa nekunyadziswa kuchava pamusoro pake. Ivo vanoti bwanu ava. Vabereki vari kusungaura mukoro uno kuti kunoita vanhu vachaita zvokusungaura nenzara zvinzi munhu akasungaura. Patine hurumende iri kutora mamiliyoni ichinyorera vana chivhayo nehurumende inotora mamiliyoni ichitwa iti kuda kutenga mbudzi. Wakavharisa makotoni kambani avairima, ukavharisa maGMP, ukavharisa industry. Ezvino vanhu vokuti kwauda kuvatengera mbudzi. Mbudzi dzacho zvinodla mapamba. Dzinodya mapamba here mbudzi dzacho? Vainda kuminda kumapurazi, mavapazira vainda kuminda kumapurazi, vanotora motora mapurazi acho ndimi. Vatana kuti uchironga bachangani varamba vazviramba. Ngavasvilavi leswi. Government yenyanzi yakashata stereki, tanzekile government yenyu yamunangagwa yakashata. Nevese vanoti bwanu vasina njere. Hatingaregi makauraya vanhu pagukura. Mukauraya economy, mukauraya maindustry, mauraya education, mapindira machechi, mauraya mapolitical party, iye zvino makuda kuuraya constitution. Nada kuramba pachiputukezi. Ngabaye munhu, Mnangagwa baya. Tiri kukuona nevana vako. Mune kwamakabva dzokerai kuZambia ikoko. Uri kutosiyira vana vako nhamo ivo Mnangagwa. Vanosara vachirarama nevamwe vanhu zhinji kwese kwavari sei. Vana vako vachasara vachitambura Mnangagwa. Izvo zvotokuudza. Vana vako nevazukuru vako vanosara vachitambura. Vamwe vanosiya vavakira vana vavo mazita nemalegasi. Iwe uri kupusa the little legacy yaungounayo. You failed pakapipwa wakatorera Mugabe paya kuunita vanhu. Mukaiti tsakarasima nekupimwa kuti kupaza mapati evamwe vanhu ndokugona. Ezvo munongotara zvokuti manhize ekupenga. Hakuna manhize inoya yakavhura industry muZimbabwe. Vakatokuonai maChina kuti makadhakwa pfungwa. Makapiwa dzimari neChina imbese pawakapinda pa makapiwa ma60 million neChina. Mukapoketa. MaChinese they will be lubricating their wheels. Ezvino hakuna kana contract kana tender ramunonyima muChina. Bozo vakatokuonai kuti makapusa. What they are going to do now, manhize ikambani inenge ichingotolutisiwa maminerals. Chinzi manhize. It's just a company yavanoshandisa kuluta maminerals. And the name yavari kushandisa kuluta maminerals nayo. Tichiudzwa zvemanhize nana Chris Mutsvangu. Zvekupenga. Manhize hey. Zita rekubanaro ndonongodzi manhize. Tese changonzi manhize. Nevakadzi vavo vachatovatiwa kumanhize. Chese manhize. Sevasuri kutoziva kuti manhize iyi izita rekubisa naro. Maminerals anongotengwa chinzi ndeyekumanhize. Ari kutaka kuhwarinda kuChina. Manhize achiri kuChina.
Gone were the days. This time around, we are not going to give you any chance. Mafarisa pakusvika pakupinda negejo muchechi. Takakuudzai kudhara vanhu vezanofarisirai zvimwe. Dhodhari goshiwe. Mune nharo.